Right, tiri muno munzvimbo yekugokwe. Kwandiri kunonzi kuchipani. Kudhuze nekuna denda tiri mudunhu ramambo Goredema. Sezvamuri kuzviona muri Zimbabwe. Journalist wenyu ari kufamba netsoka. Kwene kune pachanosvika pano nedzimba nepapi. Patiri kufamba netsoka. Tifambira nyaya dzevanhu. Right. Kuno kune nyaya yakaitika yababa vakarara nemwana wavo musikana. Inyaya inorwadza mhuri yeZimbabwe. Saka inyaya iri kushungurudza kunyange namambo kunoku kuti zvinofamba sei kuti baba vekubereka vanorara nemwana wavo wavakabereka. Nyaya inongoitika ikunoku chete, yakaitika zvakare kuVenice uko. Kune nyaya yababa vairara nemwana wavo kubva ari ane 9 years kusvika asvika form 4. Chakazoponesa mwana uyu inyaya yekuti akachizononyora pasuggestion box reZRP akati no, ndine nyaya iri kundishungurudza, baba vangu vari kundibata chibharo. Saka vachindibata chibharo kudai, vanondibata ndatove nemakore vachindibata. Asi zvinorwadza panyaya iyi zvamuri kuona nokuti tiri kusango. Chiri kurwadza panyaya iyi ndechekuti baba ava vakatorwa nemapurisa, vatorwa ndokubva vasungwa. Vasungwa kudaro beu nekuti baba ava vanenge vanga vachizikamwa havo musangano weZANU-PF. Baba ava ameno akavabhadharirawo beu mukuru wemusangano. Munhu wese anodhiserva beu, whether is a rapist or what. But takazvitarisawo hama muri yeZimbabwe, munozvionawo sei zvaifanira here kuti baba vanevo vana vonobhadharira beu? Huku iri kuchochonya mazai ayo ichinwa, zvinoitawo here? Handizivi. Ndo zviri kuitika. Saka kuno kumamisha kune nyaya dzinoitika, and zvimwe zvinorwadza, even especially nyaya dzevana vama-under age. Zvimwe zvinonyanya kuitika ndezvekudai so. Regedzai ndikutsanangurirei. For example, right, ndini right, regedzai nditsanangure nchiti zvinoitika ndezvekudai so. Kumamisha chinhu chinonetsa panyaya vanororwa, even kune mamwe malocation ari mutauni zviri kuitika zvandiri kutaura izvi. Zvinoitika ndezvekuti let's say mwana wako ane 17 years kana kuti ane 16 years kana kuti ane 15 years. Isi vane ma15 years ndo vanowanzobatwa, maform 1 form 2 iyavo vanobatwa otonzi atororwa kumba kwanhingi, kumusha kwanhingi. Right. Mutemo weZimbabwe woti mwana uyu haafaniri kurodzwa, imhosva. Imi vabereki musatambire mari. Right. Saka chinozoitika ndechekuti kana nhau idzi dzotaurwa mumusha manje, dzinotaurwa so. Mwana uyu pane kuti anenge avhiringidzwa, atengerwa malolipopu pagrowth point, atengerwa chichi, mamwe atengerwa data kana kuti atengerwa chii, zvamuvhiringidza pfungwa dzake abva atokabira. Right. Parikuda kuti paprotectwe girl child, mwana wayo atobatwa, atonzi atove mukadzi wemunhu. Now, family ine choice. They've got two options. Sedza vachasungisa uyu mwana uyu mukomana uyu, mukomana vanenge vachitamira vana vechikoro vadiki vaya vanenge vari vanhu vachangobva kuchikoro kana kuti vakaregedza chikoro vama home defender zvavo, vagumira grade 7 kana kuti form 1
but wozongogumisira waendo zvake korokozo unotorawo kamari kana kuti ari mari matudonji twake oita kamari handiti ungovhiringidza mwana nemalolipop nemarevive handiti right. Family ine choice kuti right tosungisa here mwana tosungisa here mukomana ane 21 years kana ane 22 years kana kuti totaurirana vogara vese. Nekuti zvichaitika ndezvekuti chinenge chichityiwa ndechekuti mwana uyu tikamusungisa achasungiswa kunzi statutory rape 9 years handitika pamuzogona kunzi reduced maybe to 6 years kana kuti 5 years. Chavanenge vachitya ndechekuti alright tiri vanhu vakagarisana, mwana uyu asungisiwa, takusara takutora mwana wedu uya takumudzosera futi kuchikoro, takumuchengeta futi nemwana anenge asiwa uya. Hatizopanishi here mwana uyu anenge ari mudumbu uyu, nekuti mwana uyu ari mudumbu uyu akura maybe ane 5-6 years baba vake vadzoka kubva kujeri, vanosvika aitaura kuti handidi kuona mai vako ndo vakandisungisa, andogona kusvika aitotanga muupenyu handimona. Saka ndo zvinotyiwa manje kuti anenge kuti ano mwana uyu tinogona kuzonetseka, anenge takutopiwamo mutoro. Zviri nani tingoti uyu aitawo chake, aita choice yake, ngachigara nemachoices aaita ekuziva kuti atoye mukadzi wemunhu. So empowerment inodiwa kunoku, I think it needs to happen, not inofana kuva kumwanasikana, kuti mwanasikana must have the power to say no, handidi wanotengera mabhisho kana kuti handidi mabhisho ako wotogara watoramba. Wada kunotengera karevive kako handikadi, ndoda kutengera chichi. Mwana ari kufanira kuempower musikana kuti agare aramba, nekuti community is not going to come through for her. Imogona kudedza maloya enyu vosungisa kuti okay fine masungisa right, uya mwana obva aita obva anzi asungiswa right, but at the end of the day vakuru vanozongosangana vongoti angataurira naye nyaya idzi dzagara dzingoitika, munhu ngangogara kumurume wake, kana asazodi anozongobva ozongodidi. Saka it's a catch-22 situation for a girl child, but it's an issue yekuti a girl child haachadi kunzi protect the girl child. I think empower the girl child mentally, kuti mwanasikana usafuririke, because ukangofuririka no one is going to protect you. Kana zvizi nyaya dzerape, yes, these guys they can vanokwanisa kutosungwa kutonoenda kujeri, but kana zvizi nyaya dzekuti vanga vachidanana dzinonetsa. Saka ndo zvakaitika, but I just wanted to highlight the reality inoitika kuno kumamisha pamusoro penyaya dzevanasikana, kuti vanozii zvinoitika. Saka zvinoda imi vanoti you are advocates for women, I think prevention is better than cure. Tell the girl child, teach the girl child kuti mwana usambogare hako watenda kunopinda mugumbeze nemunhu asina kukubvisira mari. Tanga wapedza chikoro chako, kana wapedza wako form 4 kana kuti A level, yeah. Zviri nani, because now you can stand up on your own wakuita madecisions ako, but now usati wapalegal age hakuna munhu anogona kukwanisa kuprotect, because vatiri kufungidzira kuti vachaprotecta vana, they will look at their side, vachatarisa side ravo kuti okay panapa toita sei, indagarisana nevanhu ava, handiti zvekuzoramba ndichizoitirwa muromo, handiti zonzi maivo vachiti makasungisa mwana wangu, vanhu vogumisira vazorwa pazviborani, vanhu vozogumisira vazoendesana kumapurisa, a whole lot. Saka people they consider a lot of kuti I don't want drama muupenyu hwangu, ngaangoenda atoita decision yake atoenda kumurume wake zvatopera. So this is what is happening.